Smith Evans. Titanic Fire Production. Ndakaitei. Iyo mosa yacho inoripa nekutamura kwangu ndaishaya. Iyo mosa yacho inoripa nekutamura kwangu ndaishaya. Kana chiri kutsingana ndakaberekeswa ndichiri mucheche. Kuzama kujamba podai chajamba neni ndochitura seiko. Wandishingurudza iwe zvokufatsa zvanirwadza iwe pururudza. Ndakaitei zvisinei hazvo ndorova mangoma nekwangu woti vanzi ramba wakashinga. Ndakazvimira ndinozvishandira handina kwandoenda. Ndakazvimira ndinozvishandira handina kwandoenda. Varoi penyu pakwana enyu irai munosvika kopi muchitaimira. Kana nini ndodawo kudya zvandoda kuti muna mai vangu nemutupo ndoda. Ndingafara ndikamukira ndiri mukamwe kalife kandorota. Ndingafara ndikamukira ndiri mukamwe kalife kandorota. Ndakaitei ndiri ndakaona handina mufaro kutine uko wanzi hauna musoro. Asi ndongotenda ari kumusoro pandinorara pamafuro manyoro. Ndakaitei zvisinei hazvo ndorova mangoma nekwangu woti vanzi ramba wakashinga. Ndakazvimira ndinozvishandira handina kwandoenda. Ndakazvimira ndinozvishandira handina kwandoenda. Mashenje penyu pakwana enyu irai munosvika kupi muchitaimira. Kana neni ndodawo kudya zvandoda ndinona mai vangu nemutupo ndoda. Ndingafara ndikamukira ndiri mukamwe kalife kandorota. Ndingafara ndikamukira ndiri mukamwe kalife kandorota. Ndakaitei ndakaitei